Feva itengwe nemari, feva itsvakwe kun'anga, feva iuye neshamwari, feva inouya naMwari. Feva takaiona baba, takaiona Mwari we. Tikangodai pa live show boys amutotemwa nema. Angachikanganisa song ndiana. Mukomana kakuimbisa kuti achakuroora, mazuva acho ave kusvika wakanzwa kuti akaroora. Moyo wako wakabatwa neshungu wakakuvara, moyo wako wakabatwa nehasha wakakuvara. Asi muregerere kani muregerere, ndati muregerere kani muregerere. Kanganwira hama yako iyo kunyangwa akakutadzira. Forgive and forget, minamato yako isvike kude. Forgive and forget, urege kuramba wakasungirira wazvinzwa. Forgive and forget, akatiwo anesu Emmanuel. Forgive and forget. Saka page iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger ana Zigo ovabhadhara ana Zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe chetepo ana Zigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti ringa isina noise ana Zigo. Panopera 1 week vachikuposta ana Zigo uchiita sekudaro, I can guarantee you that within 2 months unongowine a minimum of 80,000 followers pa social media. Lokubatikadare ana Zigo. Ladies and gentlemen, now tauya nevanhu vepachannel panapa chaiyo. Tichitanga yainzi gospel Zigo because taita zvinhu zvegospel chete, but the love of money and myself. So the love of money yakupesa in the gospel. But I think takudzoka mugwara mbijana, and we are happy to be hosting such. We have got renowned musician. I hate to my reference as well. Pastor Matthias Mere. Yeah, ndinangu. Makadi Mkomaziko. Mkomaziko wakadai so. Izvozvo ndikudzirwa why because izvo zvitakahosta one of my best musician. Hakusukutaura kwekuti vari pasite. No, gona wandozviziva. Yes. Wandozviziva kuti pamafans angu number 1 fan DJ Sparks. Chokwadi. Yes, we are happy takatakura utekwa. Aiwa tinokudza Mwari amadzangu. Tinokudza Mwari nokusangana kwataita panapa. Yes. Plus tichidzorera kuti inzi chi gospel Zigo. Saka basa ndikubata rakanaka karibu ndikumudzoreredza kuti mupana anga achirasika achimudzoreredza achimunamatira. Zigo Sparks andikati kurasika. No. But you know what? Muri dzedu dzoda kurarama. Vapfana vangaenda kuzvikoro. So zvese zvinoita kuti kusiri kubira vanhu. Aiwa ndokutendera kuita. Because ndazokanga mamofa wazoya futi nezvegumi kupi? Kuchechi wora. But izvezvi ndomwe maunyaso zvirova sapastor manje. No. Izvozvo ikoko zvesimba rangu ishoma. Rishoma. But tell me about your pastor. Yakava recalling or you were already ministering in a different field. All right. Kuti ndizoenda kuchikoro, it was a call. But call yandakatoramba long back. June nezvinhu zvandaiconsider. Pfungwa dzangu ndichikura ndaida kuva accountant. Ndopaiva nepfungwa dzangu. Ndaisa effort kuchikoro. Although ndaiimba ini from grade 3, grade 4 ndaingoimba, but you know what? We grew up in church. Vabereki vaingova muchechi, so taita memory verse. I think you know DJs. Taita memory verse Zigo. Muchemberana chichedzera kuti handina mwana anogara mubenji. Wana chauri kudi? Chauri kuita. Saka kwandiri izvi ndaingogaya kuti that's our lifestyle yekuti tikaenda kuchechi tinofanirwa kuimba, tinofanirwa kuparticipate. So kwandiri ndaifila kuti career wise
ndofa kunge ndiri accountant. nyaya dzekubhalansa mari mamagara mida kungogara ini muri kumari ya ndingati main pfungwa yangu payaitova ndepekuti inini kubva ndichitanga ndoda kuva accountant. So ndotofawa kuto so pandakatoenda kuchikoro ndakasvika pachikoro pasina accounts ndandava form 3 and ndakatozitanga ndega form 3 ndikazinyora form 4 ndikatobuda ne-A as a solo student. Saka mairo wachikoro kabhoza vanozofunga kuti magitari kunozongoya vanhu vanenge vakundikana uko kana kupasta, you get what I mean. alright ai hakuna zvinhu zvakadaro because kuchipasta kwacho masubjects acho akaoma. It's more like dzitori theology dziri kungoitwa kuUZ. Ukatocheka 95% dzemalecturers vane vachitobva from UZ vachiuya kuliving waters. And what I've liked is kuti mukutotaura kuti ndafunga kuti upastor kuti maangosangana ona prophet Zigo vangokuleya maoko pamusoro pavati yanawo epastor. No, ndakatoita 3 years kutanga 2017 2018 I graduated 2019 living waters. Ska, what do you recommend vanhu hopo vari kuita macalling but they want to dribble their way past Bible school? Ndinorecommenda kuti kuenda kuBible college itori advantage but depending nokuti Mwari vati, because kana Mwari akataura nemunhu Zigo no one anokwanisa kudespisa zvataurwa nani naMwari. But advice yedu sevanhu kuti zvine maadvantage wo azvo. ndine video ndaiona nezuro revamwe apostle vanonzi Apostle Sean Michael vachiti kuenda kunoita theology kunodzidza zvese izvozvo hanza zvisi biblical unenge watorasika zvisingaite unofanira kungobatsirwa namweya mutsvene tichifamba. Vasati vapinda vanonzi Apostle Sean Michael. Apostle Sean Michaels. Sean Michael iwo wane chiprofita chawakabva kutoita achitaura nyaya yababara achiti babara anofanira kuuya kwavari wavanamatire kuti vatange kuprofita. Ndo waiti zvoni hamufanira kumboenda kuchikoro zvamakaita izvo hanzi zvamakatoita izvi kaizvo hazvitodiwe neshoko. Saka handizivi kuti munoti kudiwo nevanhu vanoti kumboenda nokuchikoro mweya mutsvene anofanira kungokudzidzisai imimi pasina kuenda kuchikoro. Number 1 Sparks, kana uchiri kuremember kuti pese patakaenda kuchikoro I did management. Waidiscover kuti word not leadership kana kuti management raidefiniwa nevanhu vakasiyana siyana. Waiti rimwe rakadefiniwa naZigo, rimwe rakadefiniwa naSparks aine maonero ake kuti what is management. So ndinotora sekuti mufundisi pavari kutaura izvozvo Prophet Sean Michaels vane maonero avainawo ivo anogona kunge because Mwari mumwe chete anotaura naZigo, anotaura naSparks, anotaura neni zvichisiyana nekuti akanditichi hatikwanisi kumulimita but kune aenda kuliving waters ndiMwari futi anogona kunge akataura futi nenzira iyoyo. Saka kwandiri ndiri kuti dzese kana dziri nzira dzaMwari dzakanaka chero dzichikudzwa ukuru hwaMwari. Yes. Chandikutoona ndichoti muri pastor peace violence, but what I can say is it's actually good for people to go to Bible school. Yes. Most people, it's not mandatory. I see it's good. It's good. Very good. Go and make disciples. That's true. A disciple is someone who is sitting under the feet of someone and learning. That's true, bro. It's not a Bible school, not a teacher. That's true, bro. It's not a Bible school. Bible school. Saka, they are now downplaying Bible school. We show that chi. But on the other hand, Rwanda was no parties. Inenge yava shortcut. Yekuti zvinobva nemotive. Because Zigo, pachinhu chese chaunoita chine motive. Tambotaura paZigo achinditi yakatanga iri gospel. Zigo gospel Zigo. But nekuzoti Zigo aona vane gebere mari. You get it? Yava motive now Sparks yokuti Zigo paanocheka ora iwe ndikuya dollar parking. But pane mukana you know because so ndosandaitaura kuti Bible college chainokosha. Iwe ingoimagina Zigo dai takangozvavwa takasiyiwa. Yes. Ndaiziva sei kuti mai vanoda kunzi mamukase. Yes, that's true. But pakatoita umwe munhu akanditi uchimuka pasana nemunhu mukuru unomuti mamukase. But dai ndakangorarama mudhara
kana madhara ese taitofamba tichibaya nongonya iwe mudhara auswapinda anzwisira mbuya udzwa nawo Yes. so zvakakosha kudzidziswa kuti uzive kuti chinonzi introduction board conclusion Yes. paspeech chi oyo esaizorama munhu aneongorova mazemoni vanhu vaingoti ari kuona nguva here zvese zvinowanika pakudzidziswa kukosha kwevanhu kukosha kweaudience ukatocheka chero ndiri pastage ndosaka ndisingagoni kupefoma ndichisiya audience yangu zvinhu zvaune wakatopika utoti okay zvinoshanda. After taona performance yenyu yamunorova takazogara pasi naZigo Gospel tikawirana kuti performance ikuruwa namukuru ava tichitarisana nezimudhanzi ndimi wingi D wegospel ndiwe naZigo makadaro inanhambodaro isu tatoonawo futi performance yawingidi takazoti wingidi ndiye Medias Mary wekusimdanso ndiZigo naSparks vari kudaro aiwa maruva kana tichikupai musaarambe handisi kuramba Zigo ndatambira nemaoko maviri. You really deserve them. Thank you. What's performance yenyu ndara at the end mbiri tunozopedu kuna Mwari. That's true, but bro. He's the one who gave you chipo icho Icho. andimona performance yenyu pane yatinoti ku capture crowd racho kuti munenge muri pamwe chete. Alright. First show yenyu ndakatenda yanga iri yeZimbrace mu park memo. Okay. Harare just Harare Gardens. takanzwa nekudai oko What's your secret to that? Is it something that you learned makanyasozviita? Zigo inini challenge yangu i1 ina handidi kubva muvanhu. Alright. Handidi kurasa unhu. Ndiri munhu wevanhu. Exactly. Every step yandofamba handigoni kufamba ndisina vanhu. Saka ndinofarira kuti vanhu vakanzwa CD mabrothers angu vanhu vakanzwa CD kumba ndobva vati favor yatinakidza chakati chatinakidza ndinjifungidzira kuti kana vakauya kushow havafaniri kuita zonge vari kuteerera macd mumba ngavaone musiyano wekubhadhara kwavaita mari nekunge vakateerera CD. Saka ndiri kuda kuti manetero andoita ndichibva pastage ndo anofanirwa wanga akaita munhu wese abhadhara mari uya mushow yauya kuzoona iyo tofanira kutamba tese. Yes, so that pavanosvika kumba inini naSparks toti Zigo usaiti kutafarawo mana iwe zvangu izvi zviri kurwadza. So ndo pandakangotora concept yacho yokuti usasiya vanhu ngavave part of it. Yes. Yeah, great performance. Zvokutoti even vanhu vanenge vachiona mamwe maartist want munoona kuwapa that same advice. That's true. Ndo pandambotaura paZigo kuti approach dzozosiyana according nokuti iwewe mission yako nedirection yauri kufamba yakaita sei. Mumwe haadi zvokuinteracta nevanhu. Anangoimba chete kusvika. Yes. Ndozochitona chero ini ndakamboenda kuCanada. So mapromoter unomaziva Zigo naSparks vane vachitraya kuti titamunza gara murumu hauna kubuda so what I did ndanditori nehama dzangu I can't mention mazita tagara muya takavharirwa ndobva ndaudza hama yandandinayo Zigo nekuti aini mari yandakapuwa kuya kunouya haina kuwanda sawe ini ndinofila kuti muvanhu mune mari. Exactly. Ndizvozvo vanhu vari panapa mota dzavari kudhiraivha handina kana 1 yataswedera padhuze naidzodzo. Chandakahwandira muno muchii ndiri kutambudzika. Saka ndakatora macd yangu ndobva ndasinika promoter because ndatatoperform ndobva ndanomira pabhana rangu nemacd bro ndakagadzira mari yakamultiply ndakapuwa napromoter by 3 because vaiti 40 pounds kuCD bobva vanditi 40 pounds dzokuti taonana and I was the only artist angari available for them. Right. You get it. Saka ndinofarira life yemuvanhu bro. Ndosandataura paipa kuti mumwe anogona kuda hake kuzvidistance based nemakuriro because imwe character Zigo mumwe munhu anonyara haatokuisa vanhu
plus ndakaona kuti maartisti zvaanoita ka ane kakufunga kuti hatifani kusangana nevanhu ndakudzikisa level rangu handikwanisi kuti ndilinge nevanhu because inisi artist tine masuperhumans yekuti isusu hatifani kuzongolinga nembombera nenda kuzodzikisa level rangu. Okay, kana murume wamakati superstar aipinda muHarare Gardens akabereka gitari mudhara mutukudzi, who else ane level rinokwanisa kudzika? Ndinobvunza kana muri mudhara watoti mudhara tuku munomuziva ivi, Discover aiva nadzo zvinhu aiva nazvo, but aigona kufamba muHarare Gardens muye achimhorosa mafanziso achipinda. Ko who is Matthias man? Handisi kuramba pane pazvinoita depending nokuti pawadedzwa Zigo pawadedzwa Sparks vakupa roho ipi. Alright. Because zvine chekuita neroho. Ngatimboti varidzi veevent vati chisurprise, vari kuda kusurprise kuti hapana ari kuziva guest ari panapa. You get it? Saka vanotondikipa muromo, so that vanhu vese pavanozoona kuti ndo zvavava vakatigadzirira hazvina kushata. But tiri kuti isusu ngaisava habit yangu inini yokutoti handidi kusangana nevanhu. Chandakadzidza ndechekuti 95% dzevanhu vatoridzira vane upenyu huri better than hwatiri kurarama. Yeah man. Saka pawakahwanda ka uri kuhwanda munhu ane breakthrough yako. Yeah man. Ukuzvitina ukuzvihwandisira I think Zigo, I think ma artist mamwe ari kuona afana kudzidza. They should learn, not my artist yet. Nango ma blogger. No, I'm a blogger. My blogger togera mwana. My artist, my comedian. Nema just popular people in Zimbabwe, you see. Snooker mnotambira. Snooker. Anotambira vanavo. Snooker uzombokurova iyi. Aiwa, kutopedzera nawo. But Snooker mnogadzira ma hit here kana kuti mnogadzira ma miss. Pa Snooker ndo wanzoti kana nitamba Snooker Zigo na Sparks. Ndendi prepare kuenda mustudio. Alright. Studio zvainoda haidi munhu anopinda mustudio dzimwe pfungwa dzichienda uko dzimwe dzichidi, so ndinozvipa entertainment yekuti tikatamba Snooker, you know that calculation yauri kuita ndorova bhora ironoguma irorova zvinokubatsira kuwaipa mind yako yaswera iri busy nezvimwe zvinhu. Alright. Mashoko makokuti saka tisatapinda mualbum iri akati aneso. It's a 14-track album. Satapinda imo. Ngatimbotara about Favor. That was a great song. That's true. Ndandiri kwamurewa madezi andakaiona Favor ichiuya naMwari taitibva tatomuona Mwari achiuya akaibata Favor. Saka Zigo aonere kuti tokona kumboroerwawo mbijana kana kakapela zvakuti chingoimbopo tese toisiya tichimba tese. Because ini ndinofila kuti ndoti kukunda imbijana kuimba mudara. Kukunda imimi. Sparks and Dunzi ndepride nevanhu. Aiwa. Nyewe nazovamba michidera nepride ya. Aiwa, Sparks hazvigoni. Aiwa, maybe kumangoma kana. Maybe kumangoma ndokwanekatorova. Zigo. Maybe Zigo. Tikaredze kuvarovera. Ina ndikundona Zigo saka makutoti munokunda zvaitika kuprimary Zigo zvinizvi. Mumvanana unonyatsoudza kuti shamari ndokurova oti mukoma ina hamundirovi. But unorohwa neuyo wati kuti iye anondirova kuti hamundirovi. Iwe Sparks ndio usingaitise usingavakondi. Ore ndivaimbiri. Zigo. Ndakaiona baba, ndakaiona Favor ichiuya naMwari. Favor izokuyero nditabo kuti Mwari akasimudza hana iye Merina aripo nevamwe vose varipo vachizviona. Favor takaiona achiitwa mutane voice chairo vachinyatsokuitira. Alright. Point of correction. As Merina is Penina. Mwari vakasimudzana iye Penina aripo nevamwe vose varipo vachizviona. Favor takaiona
takaiona baba, takaiona veva ichiuya na Mwari, veva itengwe nemari, veva itsvakwe kung'anga, veva iuye neshamwari, veva inouya na Mwari, veva ka takaiona baba, takaiona Mwari tikangodai palive show boys amutotemwa nema angachikanganisa song ndiana tisataure mazita tisataure mazita I think kwatogona kuwana sport isusu kulive show kumadance kwekwe madenzi apa futi mambotaura kuti modhayaka zvaramba makumira madenzi iwo pamadance ndipewa nemaruva avo. There's a guy mumwe anenge ari kufar end so okay yeah okay everyone is good but amunozati pagood panozowana goodest anonzi Tinashe yeah wamze namona yeah Tinashe, if you are watching we are giving you your flowers. But how do you select ma audition kana kuti Mwari he brings them into your path? No zigononachi atikuovaleda Mwari nenema aiwa yeah that's a pure audition. Alright. Because Matthias Mary is now a company. Okay. Definitely isu tiri kuziya zvatinoda kuachieve. Saka tiri kupinda muvanhu tobva tati guys tiri kutsvaka vanhu vakadai vanhu vouya kurehearsal studio tonyatsoona kuti pavari kuita vana kana pavari kuita mavocals uyo akapenga takuselecta vanhu vatoti the best kutigadzira band. Mwari angaselecta mega yakati mune team yaminayo mune management yaminayo inenge ichiita izvozvo. Sometimes ndogona kutoderedza mafesi angu. For example, pana Mambo Tutere, pakaita paiselecta band track, I was the one I to judge. Right. That's true. So I ndinenge to comment to appeal. Sasa ndogona kuti kana ndine ndogona kutodedza kana Matindi. Mukuru we Joyful Praise. Ndiye ari kuona so that inini pamwe ndogona kunge ndiye chipo chokuimba but chokuscout ndisina. Yeah, but ndafata pamataranya ya Astra. Song ya Astra na Mambo Tutere ndaitomunzwa kunge Matthias Mary. Mfana yayo akapenga but imimi mune zvamukuita here mudara ngosupport wafana anonga achiimba ngeimimi vanonga achinongo inspiration kubva kwamuri. Andina problem nazvo Sparks as long munhu aine vision because chinokosha ivision. Haukwanisi I still remember pane muimba akambotry kuda kupromota mufana aitamba so should be Mudara Macheso. Alright. That guy ndobva ambotamba but kana asina vision uniye unogona kuzomuona futi asiya. Alright. Saka ndikawana ane vision studio iripo ngarekodi izvozvo ndina mufana wangu uyu Ridiculous atorova album rake. Alright. Mr. Ridiculous. Right. Yeah, I mean zigo tochipinda pa album iri because pa album apo kama ndine mubvunzo yangu yandinayo andinawo wekutanga wacho chinhu chakanyanya ndiboa chakakuboa chaizvo chakanyanya ndiboa pa album iri pane collab yamakaita na Comic Elder anditi Comic Elder atiziva achiimba isusu anditi Comic Elder ndazvemaskits but we have mamwe gospel artist ekuti dai makapika munhu yeye makamisa paalbum yake zvaigona kumufambira zvaigona kumenesa kumberi but makachuza kuti unere munhu wegospel waida not kuti ndinaye pana ungo mother so anonzi Marita Marco ndatera song yawo should be nezuro iri mamwe zuro that song yoyo ma1 so vanhu vakaita seva vari kustruggle kuti vaende paspotlight anditi kuti vakaimba nemi mudara wakaimba nemigono apa ndambobvisa respect since what chakandiboa ndatoboya saka nda kuti inini makachuza Comic Elder anditi not kuti ndakamaka Comic Elder no wanagona kuzvitoenda pasipo but pane mamwe maartist egospel ari kustruggle kuti aende paspotlight but akaimba nemagiants akaita ngeimimi zvinokwanisa kuti waendewo kumberi but gono makachuza Comic Elder. Why makachuza Comic Elder instead of to wamwe gospel wanokwanisa kuti pawanoona mukana iwowo mukana iwoga chinwa inowa goridhe kwavari
because yakagona hake komiki Euda but hapana yakanyanya yakaita se yakaita is to compared nemumwe munhu aifanira nga ari artist aigona kubenefita more. That's true. From your career, from your audience and everything. All right. Okay. Pane vhesi ya Jesu paanosvika pachirema obvunza kuti unoda kuti ndikuitire, chobva chati ndinoshaya anondiwisira mudziva kana mvura yaakubvongodzwa. So which means kuti chokutanga chirema chaifanirwa kuzviziva kuti pauche pandakagara panapa mumvura umu ndo mune healing. Saka chero ndikadonha negotsi hazvina basa because pandobuda ndinenge ndadini, ndinenge ndapora. But chiri kuti ndinoshaya anondiwisira mvura. Okay, here's the thing. Lee mfana wangu not zvecomedy dzenyu mfana wedu gono mfana anouya pastudio almost every day. Ukamurise ndangoni ndikuonei ukama kauzigo ukama sekwatinahwo DJSpanks hapo mfana wangu mngoma ndiri kunzwa song ya nhasi ndoda kumbotrya line uri kunzwa. But iwewe ka nemakuriro akaita Zimbabwe Sparks kana munhu akasazviwisira mudziva ndichaziva sei kuti arikuda kupora? Yes. Because don't forget kuti patiri kufamba tine vafana vakawanda vatiri kuita navo macollaborations. Tine a lot of people vatiri kusangana navo tichitovabatsira but vanenge vaisa effort yekuti vabatsirike. That's why muri kuona kuti Zigo na Sparks ndokuona sometimes muchisupporta Prophet Jose big time. Muchadiscover kuti vanhu vari kutotora ngoro voenda nemurwere wavo kwete kuti Prophet vatore mota yavo vatsvage kuti naimi kune varwere vamuri kuziva here ndipfuure nepo. But anorwarirwa ndiye ari kuziva kuti I should go with this person kuchi kune munhu waMwari. Ndosanda ndakupindura kuti Comic Elder is one of the people wekuti anogona kungoti anytime mukoma ndiri pastudio mukoma ndangopfuura ndikuone mukoma ukama wakati svitsaipa. He made an effort to be closer to yes. I think ndaanzika zvakanaka because chinjani chindinetsa not kuti ndakavenga comic kana kuti chika kuti comic aite kuimba naye but ndo kapoint kanga nganje ukatonocheka pane imwe track patorina Mary Anbau unomuziva here? Ndimketo. I wanted to ask about Mary Anbau. Ndiye wandakaona patenda yaJapreza achiridza mbira handiti? Yes. Yeah, that name is featuring quite a lot to my entertainment. That's true. Circles. But I think from today ndakutomusiya. Yeah, ndimeda timboudzwa a little about her. Maybe we might get an idea. But I just know that whoever she is, she's big. Akapenga manje. Yeah. Akatopenga mwana zvokuti chero ukabvunza JP anokuudza kuti she's talented. Nonga right now countries mashoma asati atotoa akazvimirira ne brand rake ndiye anoteerana naMartha wandinaye kubhendi uyu vari kudongo anga ari muofisi ya it's Martha Anbau and Mary Anbau vaitombova nebhendi vari chi-Anbau Sisters. But nekuda kwekuti Mary akurova tradition the type of music yana chioniso that's type of wakatona vhidhi raJapreza live launch yekurarama ingoni ndakanga ndabayiwa kupona nebori retsono. To be honest kana wakuzoona pane musikana airidza marimba anotoridza zvokudaro ari pake ega ndiye anonzi Mary Anbau. Alright, aiwa ndapanzwisisa. Inini question yanga ndinayo tiri papo Gono ndekuti Gono imimi muri artist gospel anozikanwa anditi takataura nezvegospel artist and gospel igenre anditi yes nekuti tinotarisira kuti tirambe tichifamba pane vamwe manew blood anenge achiuya anofanira kunge mune mastrategies enyu egospel because haisiri basa renyu ringofocasa nebrand medzasimere chete but mapa level kuti mufocase even negospel yacho kuti iri kumboenda kupi gospel music because tine mamwe mazhenera akaita mistakes iwayo akaita satana Urban Groove havana kukwanisa kuguruma vafana vanyowani havana kukwanisa kupa mukana wekuti zheni ravo rigrowe zvelevel rere kuti tinoramba ririko after iwo imimi sagospel artist muno here zvamuri kuita imimi kuti zheni regospel after maybe 10-20 years maybe mata handichat kuimba ndadangogara mungarati mboroku mangu ndichita zvandiri kuita pane here zvamuri kuitiro zhenri pane zvamuri kuitiro vamwe vari kuuyawo
zvamungatudzwa zvamungoitwa zveniri kuti ano but zvatiri kuita izvi izvo handisi kuitira Matthias mberi ndikuitira the genre. Okay, ndo pandanchiti Sparks zvakafanana nevafana vazhinji ndikatodiscover kuti ane chipo in the studio mufana wangu uya urobe maybe chogona kunge chinetsa iri mari uya ndotora macost mufana upinda mustudio. Ukaticheka paalbum ratiri pana mufana Prince Chigwida akavhaya zvokutodaro. Kune mufana anonzi Jaden Paradise vakaipa vanhu vandototaura ivava andoona pana Mary Annibal anditika saka pana comic elder wao siruspa nawe saka comic elder kuti DJ Sparks anditi ndo magadzirira atiri kuita future yacho. Maybe kuna Sisi Fungisaiwo kune 3 kuna Matthias Mere kune 2 kuna Dorcas Moyo kune 3 vari kugurumawo kuna Baba Namai Charamba pamwe kwaita 3 vari kuguruma kuna Minister Maendere kwaita 2 kuna Janet Manyuwa kwaita 3 vava vangani kuna Baba Harare kuna Baba Harare kogona kunge kwaitawo 3 vamwe vagurume vaona bara exactly pandafarira ndepekuti matimi muri kuti boshotika nje kuti mati muri kwati kana asina mari yekurekodha uya umborekodha bos ndopanofira vanhu vazhinji papo ndopanofira mazhenera mazhinji kuti vapfana vazokwanisa kuona mastudio ane quality yekuti varekodhe. Saka kana kuchika kuine maartist egospel ari kuona this podcast gono gono rokuti uyai kana chinge tanakirwa unofunga kune timu yavo yavainayo nemanagement yavainayo vanoona kuti anotogona kumuofo zvakati ende ndavafarire babo saka hanzi uyai. Tell me about this track with Jablaze and one of my tracks andakafarira. Okay, I was watching Prophet Makandiwa video ravo achiti Jablaze akona kuti anganoimba music dzechivanhu like kuti anganoimba music dzekuti vamwe vanhu vanogona kuti no hadzidze churches but ukazoteerera message yacho unoona kuti kutaura about muchinjiko kana muchinjiko. How did you come about track renyu naJablaze riri panapa rinoti ndini here yakanyorwa naBlas handisi ndakainyora ndi Mukudza yakanyora. Alright. Yes, handisi ndakainyora ndakatozoimba akuri mufana wangu inini ndakagadzira song pinda mustudio vatokupai ndobva ati shamwari bvisa mamwe mawedza ndakaimba mufana aroyo. Alright. Wazinini namukoma we are more like brothers zvekutodaro kupersonal life yedu. Alright, no yes, besides the industry. So ndobva ndatopinda mustudio muya ndototeerera track ndinzwe chakatonaka saka ndobva ndachiti ini ndakuimba kuti udikati iwe shamwari nyora uimbe. Alright. So that's how we came up with that song. Mukoma wanga wakatoigadzira kutara vanonyora song yandoda kukupa yandakanyora. Alright, boss chinji notinetsa ndechekudayo from maone atoita Jablaze kana taona zhinji maone atoita Jablaze vanorelata Jablaze nezvinhu zvemashavi zvinhu zvemudzimu imi muri mune gospel. Saka tida kushamisika manje kuti pamunosangana payandika even mumachiuzi yenyu ari personal mamuchitaura mukumbotaura nyaya dzei mumbopiwa here tubute zigo ndequestion yandoda kubvunza. I understand DJ Sparks kuti mese musati mapuwa nyasha naMwari dzokuva zvamuri mune kwamakatomboshanda kumacompanies titojoga basa but zigo iwo wakawa uri munhu wokutoti pamwe kuchechi waienda every Sunday Wednesday Sunday Sparks andoziva wangu Sparks ndiyega asati aenda kuchechi but achaenda ake nimazuva ndikuenda kuchechi kagono zvimwana waprofeti kuda Jose well done Sparks every Sunday. Saka handiri kuti DJ ndandiri kuti bamunini vangu inini kana kuti ndisupervisor pacompany ini ndakapinzwa basa ndofanirwa here kusiya basa nekuti supervisor vakabata muzana because this is a music industry itori industry besides kuti tiri kuzoimbira Mwari. That's why mchona kuti pakarongwa gala izvo takabva kuGreat Zimbabwe uchadiscover kuti pandakabva inini paipinda Enzo handisini munhu aronga program iyoyo ndizvozvo wazviona ka ndizvozvo bhaibheri robva razoti kwewe ungazoda sei Mwari wausingaoni iwe uchivenga hama yako harina kusiteta kuti inonamata here kana kuti isinganamati rataura pamusoro pehama. You get it? Saka ndichiona JP ari padhuze neni ndaona hama
despite my beliefs. Alright. Nekuti izvozvi tikatowana hanzvadzi yedu neyashaya kurufu rwamudhara wakamuona. Ndakamona. Saka taifanirwa kudii paya? Taifanirwa kutarisa here vane zvitupa. Alright, iwe unovhura business mutown rokutengesa bhutsu. Sei musingamiri pagedhe muchitsvaga vaKristu? Ano ndechiti ukama hwenyu wakanyanya munonyatsowirirana chaizvo zvekuti ndinofunga pamwe maybe munogona ngamine tumwe tubuti twamunombopira. That's zvanafarira munyatsofamba negwara reufundisi chairo rekunzi Jesu paakauya akasvikunotandara nevatadzi asi kuti chapedza mutadzi. Yes. Tiri kuti tomboti pamwe mangwana muchatofichana ango epatani. Hatisi kuti ango epatani mutadzi. Alright. Pamwe mangwana muchafichana whoever mune maficha naye at that time. And I really like it kuti ndogwara ramuda sei wachaficha nengwere. Ngwere ine album rine 44 masong egospel. Ghetto gospel. Sikakona kuti tinenge tichitofungira kuti uyu munhu asi munhu wechechi. But iye ine ghetto gospel. Japezo achanitse kunonzi muchinjikwa unorema. Ukanyatsoiteerera chaizvo unyatsoona zvoshuwa kuti hey muchinjikwa uri kurema. Asi mazona. But tell me favorite song yenyapa ndepi? Handina. Ese akanipengera. Masong aitova almost 50. Ndobva patozoungana vanhu kulistening session ndovakazoita come up nelist. Indaingorova ndichienda. Because ukacheka masongs ayo Zigo arikutaura nyaya dzakasiyana upenyu. Yes. Saka imwe irinotaura ropafadzo, imwe iri kutaura forgiveness, imwe iri kutaura prayer. Saka ese ari kucontributa zvakasiyana palife yemukristu. Alright. Inini best yangu asandetsobata stare song but pane ndogona kuexplaina videos because so far pabuda mavideos ende hayi ndinobogadzike basi ndinokuomberera akasina kuona mavideo kana pane unakuona kuona mavideo makambodisa mavideo and makaficha mpana wenyu wandakaona kunge anokusapota chaizvo Allen Skills. Ndambokuudza kuti kudii inini ndiri munhu wevanhu bro. That's your secret. Handimbobvi muvanhu hama unoziva chero kumba Zigo ndinogara navapfana close to 25. Vamwe vari kuenda kuUZ, vamwe vari kupoli, vamwe vari kusekondari. Ndiri munhu wevanhu. Handitange nejudgment kuvanhu ini. Nekuti isusu kuti titova zvatiri Zigo tine vamwe vanhu vakacontributa kuti titova zvatiri. Noti kunamata kutokuchengeta kukupa chokudya imbomira zvokuti chechi kutokupa chokudya nokukupa fizi yekuti chienda kuchikoro. aipapo ndizibonzi takaita maitezvo yakawanda Zigo takamasvika chinzimba chikairwa kumana tamusiri kutengwa kuti maquestion edu asingari friend. No. But pakuva munhu wevanhu I understand now munenge makuma 12-13 years muindustry. Handisandanzwa ndamboona nude picture yenyu kana age rinenge dedzera kuti ndakabatwa kana ndine mwana. Hazvisi kuitika here kana kuti you know what Zigo shamwana kurarama muthis industry nekusurviva nokuva mupenyu inyasha dzamwari hakusi kugona kwemunhu. And pazvinhu zvese zvinoitika handina wandinofa ndakaseka nekuti even Bible rinototi usafadzwa nekudonha chinokosha kumuka. Saka whoever anogona kukundikana kune imwe area yaakundikana kwandiri handifadzwe nekukundikana. Machallenges arimo Zigo zvimwe unogona kunge wakapesana nazvo but zvitorimo hobho zvokuti ukatonoti Matthias Mero unozvidini unozviwana. Fanike muri pastage bebe. I think nemjirwa ne high grade temptation. Pa handioni manje pa. Unoona challenge handina yakandiri pastage Zigo. Handioni. Ndino ndakazodzwa naSparks kuti Zigo aivapo. Hana ndiripo. Ndaitogona muchida. Ukangoona ndichibva pama steps ndichienda pa stage pa. Handichaoni. Bakutakaomboita zvebasa. Muchadona. Because kwandiri ndinchivhiwa mamanzo here munhu wamari muchadona. Kana muri pa stage mukasaona amuna olitena akazotadza kuona pakaperera stage. Badona. But it's not something chinga shami. Zviri nani kudona pa stage than kudona pamberi paMwari.
That's true. Yes. Plus it's not something chiri kungoti chete chaitwa nemunhu anozikanwa. Penaboy yakadona ndakaiona video yacho ndakaiona bro. Ndogona kuritsva utsika bro. Plus vandagati nongodona ndoda panza. But nenyaya yekungoti you are a celebrity. Vanhu vanoda kuti urarame upenyu. Ukavanorarama havatodiwo kuti uhurarame. Izvezvizvi Sparks anogona kungoti shamwari Zigo ngatisiye mota yetipinde mukombi. Havhiwe ruti kwadza. But ndikaonekwa mukombi imozo. Kuna anotovhura foni. Saka uchadiscover kuti chechisiri chinjombo shamisira kuti ndadona because ndingori munhu sewe. Ndikangoreswa kutsika ndinodona. But nekuda kwokuti ndini. Secret yenyu mandaiona pakukunda miedzo. Ukakwira pa stage. Tarisa kumakoma kunobva rubatsiro rwako. Right, pane nyaya ingaitawa naZigwa ndayatona mapindura amaita yeugama hwenyu naAllen Skits. Sedata neAllen Skits. Allen Skits mufana wenyu. Asi sisi ndakakutoona kakutofanana chakucheko. Sa mufana wenyu zvokuti mufana wenyu chaicha here, mufana wenyu sei because Zigwa kambooneka kufanana kwakaita. Allen Skits na kufanana. Amusana mbozvinzwa matakazvinzwa nasiri kuno. Ndakazvinzwa kakawandisa. Kutotarisa chaiko inotoda. Nini Allen Skits, Killer T. Vanhu vanongotaura ndakufanana ipapa kugala apa ndakamira ndaenda pastage ndoti Killer T ngoma ndaimba kosuta hasi kuiona here yandakarova kuti Killer anowanzo kupfeka casual akatodzokorodza nepafenzi because ndandiri mukati Killer T ngoma ndaimba you get it? So ndo zvandiri kureva kuti dzimwe dzingori coincidence bro. Yes. Even iwe Sparks tikanyatsofamba muno muZimbabwe ndokuwanira Sparks ndikakara amashaki saka naAllen Skits hamufana wangu ini ndakabhoekana mwamusiso tiri kunemwe function takatadaidzwa naProphet Magaya parasangana DJ Towers because iyo mfana usiwe Zigwa here. You see now saka naAllen Skits mfana wangu kuti we are always together. Ndingangoti is part of my family. It's one person who thought even we speak personal. But you know vanhu vakangotanga ngotifananidza pa social media vakafanana but hachisi chakaipa futi. He's a good guy, that guy. So todaro. He's a good guy. Even comic is a good guy. Even comic. Oh, thank you. Comic yota. Then my song. I'm sorry nichadzokera pa Favor. Pane incident yakamboitika yamaichara manager signal. Okay. And pane Favor song here. Do you know kune I can't say kuti they remixed it. But maybe inspiration inobva pa song yenye kuti Favor. And they were re-echoing that. Takaiona Favor, but again tell kuti this Matthias Mary. They know vazoimbawo zvavo zvemunyika. How do you do with makesi zvakadaro? Munorovera vapana nemacopyright kana kuti you actually see it as kuendeswa kwebasa kumberi? Maonero angu anosiyana ipapo. Ndingoriwo different pakuona. It's not good kutora chashandwa nemumwe woita usimbe hwekucreata chako wodya chakashandwa. It's not good. But at the same time ndinovimba futi kuti pfungwa dzangu dzedzine pfungwa dzakuti kutoriwo nevamwe vanhu vanotokundikana kana pakutokombosa vafila kuti ina handisuda kubata yamukomamera but ndoda kutry kutamba nayo hangu ndigadzirawo kanhu kangu kana kugona kundipa 2 cents kwandiri hangu ndenjiti kana ararama bo ndiniwo ndiri kuti kana mfana munonga watomboona chenjera yaKing Shadi atondifonera kuti mudara ini ndakushandisa chino King Shadi kana zvichiwinza sadza patable ita wamai but chinozonokosha i-acknowledgement now. Alright. But kana uchizonoti for example yanga iri yapastor Charamba naJasignal zvezvongozoda zvazvo kuti zvive newisdom mukati kuti iyi iri kubva kugospel ichienda kusecular and pastor Charamba munhu anorespect saka kuti tigona kuzoshandisa pamwe word rinogona kunge risiri
risiri right but kana mawords acho ari right kwandiri ndofila kuti sometimes ndoti mufana mune moyo wekubereka because papa ndakaona ndichizonzwa explanation ya pastor Charamba vanoti ivo wana maremix anoitwa zvinoitwa but the way yakaremixwa nayo song yakabva yatobviswa kugospel yobva yatoniswa hayo kuchi mashoko ndo asina kuvaitira zvakanaka yabva yaniswa kuchipambi yakatendeutsa vamwe vanhu song yakaimbwa namudhara then pamwe yogona kuiswa mashoko ngoti yanga yazoyaneta deep inogona kutamba zvayo nesong but yasiyana neye ndakaiona favor yandenapanodo yana ice batova favor but haina kuzorohwa manje zvekubva yarasika stereki kubva yasiya mini sa ndangoona sekuti yaiva issue yemashoko at least dai yakasiyiwa ine respect yayo because kune kusiya song ine respect yayo nekuzonosiya song chinhu chisina basa ndo panogona kusazoita plus communication nemuridzi wechinhu because apa une uchirohwa neplagiarism number 1 failing to acknowledge kuti aiwa ndechazigo chinichi wakutoita kunge ndiwo wakabva nacho samwe saka ndikafila kuti munenge muri kumhanya muchitoita kunge ndo chenyu hamuchatondidi mufesi yechinhu chenyu kuita sokuti makatochicreata amuna nokurova necopyright yaona zvakaita Jema aina Bob Nyabinde akatiita nefamily yacho yes then zvakaita Japreza pafurwa yes akaita even akatotanga afonera vanhu VZCC and they approved it fanike zvakaita futi Silent Killer pamusharudziko akafonera ZCC vachikwata chako is not sure no, yeah, I'm not sure takafona kana chi, but I'm just giving him goodwill. Kungo acknowledge kuti hayi kunanga akafona. Plus I believe kuti akafona. But chakatika pepe nje kudai uya achita ndakabatanza song esungura yadembo ndika. Obva ati ne beat lechi rembungu andika. But andifunge kuti angwa akafona. Akangorova ngoma. Isungati chiti tofungawo ini naziko kuti akafona sati 350 ina ndifunge kuti akafona indofunga kuti akafona alright tagenda pa next so album iri rine 14 matrix featuring Martha Annibal, Mary Annibal. These are actually siblings, and this comic elder Mbeu is one of my favorites musicians. I don't think it's Tuku and Japreza, and then Matthias Mary and friends pana Betan Pasnawako, Baba Menyuruke, Tokas Moyo, Sebastian Magacha, Baba Harari. Ndimakatenda Baba Harari? Ndinganyepa ndimwari. Vanamboshandisa muranda wavo. Because Baba Harari apanga atoburitsa album ka. Saka ndinganyepa ndakatendeuza Baba. Asi muri kubatsirana nawo here muchifamba nawo murwendo runodawo. Aritotibatsira zvimwe. Kalabas. Aritotibatsira ndiye. Pani panondiudza kuti mwana wamai apa nepapa zviri kundibatsira. Saka vanhu vanofungidzira kuti china mato makore no. Yeah. Mbavha yakatongoti iri pamuchinji kwaso ndobva yangoswedera kuna Jesu ikati yararama. Mundara ndiregerereyo kanzi nhasi chai. Kana baptism kana kutaura nendima haina but yakananga mudenga straight kuti pfe. And then ime top artist ana Japreza nana Matthias Mary muri kuchoose Golden Fingers. Golden Fingers ane chipo mundara. Mufana yeye anogona. Yes. Anogona is good because even he, not me only, Nama Jai, Nama ye last year, ndiye producer zvese zvataita isusu pa stage ndiye akazvigadzira. Saka ane chipo mudhara chaunoona kuti mufana weko pane chipo society zvotauzisa zvandotaura. Pane chipo chinochiona kuti mufana ane chipo macreator anoita malines ake. Alright, Golden Finger anokugona even wrote not good nalaito noisa album nanga akabatwa nezvibaba iri nanga nezvibaba but ini ndinoona sekunge inini ka ma producers andika asi kunyatsowana respect anofanira ngachiwana
asi kunyatsowana even mari handiziva kuti pangaitwe sei ndisinganyotaure nyaya iyi because ndopesa yakutanga isiri kumeka sense but ndona ngeye maproducers andika ari kutambudzika but vanenge vari wabasa rakanaka imi semaartist mune zvamukumboitirwa kumana because ngatasedu pamaseculars ari padhuze pandiri nepezimdanzo producer anenge achitambura baba kutambura chaiko chaiko but anenge achinzi akagadzira song yakati agadzira hiti rakati agadzira hiti rakati agadzira hiti rakati but anenge asina mari chii chamuri kuitawo semaartist gono kuti maproducer angopa level ribo because zvoita sekuti kana album rabuda so richinaka so just because tichaona producer tangoona Matthias Mere saka vanhu vanobva vakangana producer asinei naye chii chamuri kuitawo semaartist kuna maproducer kuti angosimukira upenyu hwake maproducer mazhinji anonzwisa tsitsi mudhara munofunga makasangana maproducer akawanda avanogona nguva rinano zvawana Rodney but maproducer mazhinji ari kutambudzika. Alright, nyaya iyoyo yauri kutaura Sparks yava nyaya yecreativity kuna producer. Chandiri kuti creativity handiti kaZigo ndechekuti akaita artist aita zita ngaachitsvaga kuti iye wacho anobenefitawo chii muzita raartist wandagadzira. Ndo pauri kuona levels achiita come up neredeem rake. Alright. Muri kubata zvandikutaura Zigo. Aita come up neredeem rake obva achifonera each and every artist wakaproducer kuti uya kuno isavhisa ndirovere ndirovere ari kuona 100% marights an emasongs obva achiita launch yake. Dzimwe nguva poto gona kutotaurira naartist zvafana naproducer wangu Ngolome Lighton antori nemashows anogona kutoronga kuti guys ndina Matthias Mere ndina Bethen pasina wako ndina Niki osvika kuti oma ndisapote manzwi disappointed ndotaura Sparks ndotosvika ndoti mukoma isai few tabu wakumana iye ubva atora kavachaja takutoenda mberi because ndiri kubheliva ndimudharara ndiakagadzira kubva panana Favor saka akawana mukana waasangana nawo ndinotoenda ikoko ndonosupport. Saka zvava necreativity iri muna producer kuti pambiri yemaartist ake iye anozvipfekera papi panonomubenefita back. Do you know kuti levels akutoita kunge performing artist zita rake rakuenda paposta richitodedza vanhu kashoma patoitika main stage in Zimbabwe which is not invited. Chillspot. Saka vakomana vakafunga kuti yes we are producers but what can we do to capitalize pamaartist edu zvisina kukonana zviri kusiya artist ari balanced producer ari balanced. Dzimwe nguva wakutodiscover kuti vanafandani nana levels ndo vakutowana mamwe mashow votoudza artist kuti isaininga zvakushanda icombination now muproducer akadai anofane nzara here pamapo matoti Fantani levels ndatoti ndandakanganwa rege ndikukora kuti dzekanyasha dzemabeans congrats aiwa ndotenda mwari. Dzeupi musician wamunoteererawo besides Matthias Mere kugospel wamunoti masong ake ayaka ndoda hangu wani munogona kuzonipa which two kana mazoona kuti gospel chete avawanda chomwe mamusician edari diplomatic Zigo zandoomesera ane mota unoona masidi uno hapana diplomatic yandirumbotaura vakatowanda zvokutodaro because zinoona chinonetsera music kubva panosvika bedbridge gono mokwanisa kuridza 1 CD here ngataure chokwadi manzwisisa Zigo. So pandati vakawanda bro ndotorevesa handisi kumbeta gimmick kupindura. Alright, it's okay. Cool. Kama kwenye Dorcas Moyo. Boss Dorcas Moyo abatike pino zvavanhu. Bandakaona kuti mimi kwa album launch yake anga kudaidza ende kwenye mimi anga ariko kama wenyu ureseyo Dorcas ishamwari yangu zvokutodaro. Because kubvira achitotanga ainga achingobvunza kuti todi apa tofamba nepapi apa tofamba nepapi. Munhu akadaro ndopaipa ndambokuudza kuti chaingoti ndinoshaya anondiwisira. Wakamboona mumwe munhu anoti akafoira upenyu hwake kana achingobhlema vanhu. Vasiri bamunini wangu. Vanhu vakatadza kuti ndienze chikoro. Yavangu vasika but tiri vana 7 bro.
but hadi wakamboona pavana 7 mari zavo dzanosiyana depending neshungu dziri mumwe. Saka kana munhu akauya Dorcas kubvira achitotanga ikoti apo shamwari chimbochiterera chiri sei same natoterera shamwari apa chakapenga chakadai. Saka takangoramba tiine respect iyoyo kusvikira iye ava big arira all over. That's why uchiona kuti iye akatonditi ndine event musi wakati chero ndandine zvimwe zvandaida kuita ndinototi it's okay I'm coming. Ini ndikamuti shamwari ndine event musi wakati manager vanotozviziva risiyai mukana wokuziva kuti kana ava vakatofona tinofanirwa kuzviatenda. Saka ndo pakatangira kukama pandamboreva paya kuti ishungu dzemuimbi zvakafanana neni pandiri panapa ndaiva neshungu dzokuti dzimwe nguva ndaibvunza bro asi remember ndichienda kuna Metro Studios wana Grama neCD Ram ndikatombosangana namufundisi kurufaro kuAFM mufundisi Charama. Alright. Ndine CD rangu mumbo rimboridzwa papodium mungoriterera. Saka pane effort munoona setup yakaiswa naMwari ziko hakuna anopuwa akarara. Bible rotobva rati uyo asingadi kushanda ngaregedze kudya. Saka effort yekushanda ndo ine contribution pa success yako. Uzvona Zigo haarari achiedita chivhidhiyo chebuda bhu uzvibuditsa pakona akapfeka magirazi ibodzwa inhingi ari kuitei is working bro. Yes. But kune mumwe munhu akarara ndijesu pakuzari kuti imboona yako kanopisa anobva kuvhundutsa nezi headline mawanayo ari kuzama kuita sei akaona kuti inini upenyu hwangu handingabire munhu handingabate crime but ndikashanda namaoko angu Mwari vanoropafadza zvatinobata. Amen. Ndikuona nge time zedu dzatiendei paalbum redu mongotipoka 1 akapera. Susu sing along atisati kunyazogona because anmaiza. Saka mongotipa 1 kamunonyazoziva kakaipa then mama ngotudzwa kuti vamwe tiri kuona edu pa YouTube vazhinji. Especially mavideo vanobelieve kuti support chaiko ndofanira kuzonotenga disc. Saka musati maita akapera mongotudzwa kuti tiri kutenga kupi music and besides my digital stores. Toda vari kuda kutotenga riri disc chaiko. Alright, vari kuda kutenga ma-CDs, ma-flash. 1 mamwe ari ku4May, mamwe ari mu-bachelors, mamwe ari mu-vessels of honor, mamwe tinowana pa 0779 360 902 0779 360 902. Okay. Yeah. Right. Saka ndo zvotachitaura kuti ma-CDs edu kune vanoada vanawana pa 0779 360 902 0779 360 902. Yeah, I think manamba vanhu vaabata mazuva ana Shon Timba vavashoma, we thank God. So andifunga anopairetwa vananyazo saka unoona kuti tiitira ka small piece etisati aenda. Okay. Mukomana kakuimbisa kuti achakurora mazuva acho ave kusvika wakanzwa kuti akarora moyo wako wakabatwa neshungu wakakuvara moyo wako wakabatwa nehasha wakakuvara asi muregerere kani muregerere ndati muregerere kani muregerere kanganwira hama yako iyo kunyangwa akakutadzira forgive and forget minamato yako isvike kude forgive and forget urege kuramba wakasungirira wazvinzwa Forgive and forget. akatiwo anesu Emmanuel. Forgive and forget. But inini kam pane nyaya mangokangana nyaya mavideos amana mavideos ari ku YouTube Zigo mavideo ari ku YouTube pane mwe videos song yo I think wanafanira check out that video yakaipa mkomenda zvinazobata bamunyowani but video ratandira pane pakagara patipo pachijiwa zvinonaka so my testimony Mawan. Ayo, forgive and forget. Vanhu vazhinji vanofa pane
forgive and don't forget, but forgive and forget. and forget. Just the same way that Mwari akatiregerera zvinhu zvedu paBhaibheri rinonakidza kuti rinyanyoshandire Shona hariti akatiregerera rinoti akatikanganwira zvivi zvedu. So message yainyasoenda biblical fanike kuvasikana uku vari kunyanyodisappointwa havasuzokwanisa kuzoita kuti hauforgive but forget havasi saka vanofanira kuita forgive and forget. Ladies and gentlemen, thank you so much for joining us here. Tozongotara chirungu pekupesera because my last words amungade kupa vanhu veZimbabwe zvavo tichienda. My last words ndekungoti ngatirambe tichivhiewa paYouTube tichisapota basa. Ndakafara kuona kuti handisati ndakamboona audio rinopinda mutrending. Maybe asumere audio featuring Jah Praise ari panumber 4 trending. Kukwidza namavideos Forgive and Forget iri panumber 7. Then Dzvanya iri panumber 10. Ngatirambe tichiona. Nevideo yakomiki iri kupisa futi. Song yakomiki yaitori panumber 8 trending. Saka ngatirambe tichisapota basa. Music yakanakira kuti inorapa mwoyo yedu, inohila patiri kukuvara, inogadzirisa dzimba dzedu, inotiropafadza patiri kufamba. Nekuti unoramba une kutenda muna Mwari kupfurikidza nekuramba uchinzwa vamwe vachikuudzira kuti unofanirwa kuramba uchinamata. Above all, Jesus is coming back. Amen. Anangoti ba. Jesus is coming back. Mawani. Ladies and gentlemen, mazvinzwa Jesus is coming back, so put your house in order. Kunyanya vazhinji vekuti your houses were not in order. Tengai madisc, mapiwa manumbers ari kubuda on the screen. I think andaita nongodze kumataipa, but munowana riri disc. But vasiri kukwanisa kutenga madisc kana kuenda pamadigital stores, munokwanisa kungoenda paYouTube. Keep on watching, keep on streaming, and I think there are more and more albums to come. Panapa, I think we are done here. Watch out for my next interviews at Suguita. Tichawandira ku gospel because this gospel zigo and tichita vashoma kunana DJ Sparks kusina mwe Sparks. My last words. Yeah, I think ndoda kukutenda imese nekuramba muchingosapota mavideos edu nekuramba muchingomaona. Mwari wakuitire zvakanaka, Mwari wakumborerewo mabasa munoita. Saka page iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger anazigo ovabhadhara anazigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavideo futi tumwe chetepo anazigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti pinga isina noise anazigo. Panopera 1 week vachikuposta anazigo. Uchiita sekudaro, I can guarantee you that within